pevaroi sekuru tashu Nani Nyamashisha sekuru tashu makama kubata nyoka emuroi sekuru tashu makama kubata kondo turuka sekuru tashu makama kubata chikwambo chanetsa chapedza dzidza chikwambo ichi chapedza vana chikwambo ichi chapedza dzidza chikwambo ichi chapedza vana chikwambo ichi sekuru tashu makama kubata nyoka emuroi sekuru tashu makama. Right, tiri munzvimbo kunoku yemasvingo machivi chivi north ndo munzvimbo matiri nasekuru tashu vauya munzvimbo munomu tarisa makomo anomazika gomo iri rinonzi rasi ndo rinonyanyozikana zvakanyanya saka tauya munomu tiri muvhireji yatiri inoyi vhireji nyika mamambo nyika vhireji yanyika ndo mana mambo nyika matimo saka ndo matiri tine dare remhuri rikuda kuenzaniswa inhau yokushupika kwemhuri nobatwa hwakaitika saka ndo matiri takutopinda munzvimbo yacho ndo matiri kuenda umu ndo pavhireji pacho patasvika ndo patiri tinoda kuti mhuri yacho ibatsirwa yese saka ndiri kufamba kudaro mhuri yese iripo yakaungana koita nevazukuru vasekuru teteguru tashu vanova vanoshanda navo vese varipo vazukuru vacho chakunhangidzai pavari takuda kutotanga basa racho tiri muno mumasvingo kwachivi kunoti uko ndokwatigere saka patakutopinda mumusha ndo mumusha macho munomu matigere mhuri yacho tinayo mhuri yese iripo ndetanga ndakunhangidzai pakaungana mhuri yacho yese inova ndo paumba pacho panapa ndopatigere patiri ndichakunhangidzai tiri kusvika ndo paumba patigere ndo muno mhuri yacho ndo imwe mhuri yacho yese kaungana iri apa ndekumasvingo kwatiri ndo mhuri kuda kubatsirwe vakanidza nokuwirirana kwavakaita sabhuku vacho varipo chada kuone sabhuku vacho sabhuku vacho vari zvino akamirira ndiye sabhuku akamirira sabhuku ndiye watinaye ndiye akafanomiririra vese kana ishe vachiuya ndiye akafanomiririra tichiita basa redu makadii sabhuku sekushii muzukuru wasekuru tashu makadii vazukuru vateteguru tashu aiwa ini ndiri muzukuru wateteguru tashu ndii ndinonzi shiri ndinokutendai kuungana kwese kwamaita ndinokutendai kuti aiwa chivanhu chedu chivanhu chinofanira kuita zvinhu zvedu zvechivanhu ndinoona kana nyika yedu chaizofamba kupaizvenzvengeka nokuda kwokuti vanhu vari kumhanyira chirungu chatisingazokwanisa tisingateere chivanhu ndinoona kana mvura kana kusanaya kwemvura dzimwe kunzvenga chirungu chatikubatira padenga asi tikateedza chivanhu chedu chaicho zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka zvaita kare mbuya neanda sekuru kaguvi chaminuka vachiteedza chivanhu chedu chataita ndo chatigere kuda kuti titeedze saka aiwa ndinokutendai vazukuru venzvimbo ino ndinokutendai nokunzwisisa kwenyu aiwa ndinovimba nemi zvichafamba zvakanaka iye zvino zvindaikumbirawo kuti vazukuru vateteguru tashu vesari apa vauya vazukuru vateteguru tashu makadizve ndinovimba zvamafambira zvinofamba muchinaki nomarovero amuchaita mbira nomagariro amunorovera mbira nengoma ndinovimba zvichafamba muchinaki ndinovimba demi kufamba kwamaita
Kuloti makatosununguka. Aiwa ndinokutendai vazukuru. Ndo tsumbo yatatu kutashwa tenge wala. Ni yao bisa. Sasa tuna vazukuru wacho wali hapa hapo. Wakagara. Munzvimbo ino yavari munharaunda ino. Inzvimbo yekumaVitori kwaChivi. Right. Ndine vazukuru vacho vamwe vacho vari panapa. Ndo vazukuru vatateguru Tasvu ava. Ndo vanofamba natateguru Tasvu. Vari panapa zvavo vari kumbozorora vari pano pamumvuri. Saka ndinoimba vachange vanawo pana hauwa dzese dzichange dzichiitika. Tinenge tinawo. Apa vari kumbotandara zvavo vachifanira kuzorodza pahuro. Vachiniwe kutimirira kuti tichitanga basa. Ndinoimba ndatenda kuvazukuru vaTateguru Tasvu.
Thank you.